ndiri kutraya kutiza madhaka andaiva. Okay. So kumunhu waMwari kuti auye achida kundiita kunga ari kunditi aiwa dzokera uko wazodai uri kutamba birthday muchechi yazodai so it's not good. I think ndakamboona even maclip akawanda vachiita kunge vanowanzira vakadzi zvakazodai UK muri kugeza chembere muri kudii but ibasa kuna vamwe vakadzi vokutoti nekushayiwa basa vakapedzera kuita chifambi asi umwe munhu anenge achishanda kunze kwenyika kuti aise chikafu patafura iwe uya uchiseka vakadzi ende ndinotoshamisika pane umwe munhukadzi anenge agara pasaidi pavo achibwibwinyika vamwe vakadzi vachitukwa uri kubwibwinyikei apa ndinda kubwibwinyika makubwibwinyika batidakisa nekuti kubwibwinyika vane vachiseka vamwe vakadzi achitukwa so ndinongoona kunge kumunhu waMwari hazvifanira kudaro ini ndakabatikana because hatikutraya kukura ndofanira kutotukwa nevamwe vanhu kana kuwanzirwa nevamwe vanhu noti munhu anonzi apostle oro kunditsvaga kuti mnina apa pakamira sei. So I respect him neofisi yavo yeapostle iyoyo but ipapo chete ngavamboita zvokuparidza kumusic havana chavanomboziva music havana kana wani